ndaizokuudzai kuti ithink munongoona kuti ndakura saka ndaizokuudzai ndafunga kubuda mugota ndandaizokuradzai musikana wangu ndoandave naye uye akakara ava ndo vatete vangu andaikudzaa ndii navovatete vake zvokwatorera vatete vako shamwari aiwa bhaibheri shoko ramwari rongotaura iro pachairo kuti murume uchasiya chii mai nababa onoita chinamenei nokunhukamunhu wakeishiva chitiitira chiikunokusharira zvakakosha kuti vanhu vadanane vapanane rudo ishe tenzi ndivo vanofanira kuisa ropafadzo isu tichiisa ropafadzo handiti handiti unozviona chero ingava chembere yakaita sei chero angava munhu wakakura zvokuti unoti aiwa mira mwana wehazanzi yangu yapiyaaaira kuti mira bodo ane ganda ane nyama ndizvozvo zvenzarirani asiwakoniwaipaemukadzi azvenzarira kudindokandangozvitora kwete waresha haungapi example wezvinhu zviripo pagiraundi nyaya iyoyo iwe hauswe pano handiziika unyanya kuda kuwikwa uchitaurairai vatetendokuda kukubatai ndamboda kuti ndinyarara ndamboda kuti ndiite sei kwamakuda kudaakuda kunditanyanga sabhota ndamboshinga zvangu kunyarara aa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 
It was traumatic.